Uyapambele muroyo wangu. Ndakata mama pamene ponta iwepo nzinzi. Yo noroya ere kana rauroye. Ndinoroya. Acha? Wati? Tinoroya. Unoroya. Kama nini use kwa taura hama yako yonoroya nayo, hama yemurume. Wafebi yako uwepo mboza nachita shwazo panopa umene Amendoroya na nomo. Unoroya na nomo. Hanzu yanoroya na nomo hama yakatitika. Umene na ameshi mwanauka umene kumna nzinzi. Achiroya na nomo ndo akauraya mzukuru wangu uira bofu akauraya na nomo na maya anditi kuti asaone maziso akauraya maziso. So mawa amene kudaulika mtodo umene kudasirizo wake mtodo aulika kumene paje sichite mapambaize kabozi nya dzao dziri mangwana nditika ndichapa chimbo kuti anotora mhepo dzikuru ya baba kuti atadze kuona ndizvinaye todzibvisa panapa sa video lari chazobuda akazvimirira masinzo aka chawa zikuru wanga so eza kumashini machita zvakanaka zikuru wangu andikatora zvakawanda kubva ndabatsira muzukuru wangu pane change yekuona masomaki nandire iwepo kamba weka iwepo warikachana wamvera achita iwepo ndakutanza na mangwa na msola ya masa amene odampeza mwa iwewe taura wega kubva ndichikubatsira since wanga usingaoni uri bofu nditika zvikuchinja here kana hazvisi vakasanduka nokuti ndakutoona chedzera nemvuri yevanhu asi ruvara ndisingaruoni pane rima randainge ndichimboona vakubatsirwa ndikatarisa mudenga usiku ndinotoona nyenyedzi mudenga hanzi na mudhara uyu pakubatsirwa kwandikuita naSekuru Bunzamukombe ndizvona ika ndakukwanisa kuona nyenyedzi ndakukwanisa kuona kana munhu akadarika handitika so mushonga yakubatsirwa naSekuru paubofu hwanga wakapiwa nouroyi akukwanisa kuona so zvira Sekuru Bunzamukombe wakushindidza mabofu handiti pane mutoro wandanga ndichiita wokupedzisira uno maziso angu aya ndakataurira muzukuru ndikati unoziva zvinoita kupenya kwemvura kuya rakambira muzukuru wako upo rakati kuti vai kubva rati vai irori ndibva ndamutaura ndikati unoziva ndaona kuvaima kunoita mvura kana ichida kunaya zviyezvi usikambira muzukuru wako mene uziva muzukuru wako uka okay kama nini zvakanaka muzukuru wangu ndinokutendai handitika so pane sanduko chaikutoti zvino ino ndotinatsoona kuti kwakaedza hanzi maziso yawo yairwadza kuti vaisa tauro musoro but havachaisa handiti rigoma hongu richitukustima kuku shwati amene anakonza njira ya parapamboni hanzi aiwa zukuru wangu arikufara nditika ndekupi Ringa village 5 muzi umene ndikupeza dzina dachita Snedia rachita ndikampanda alupono umene walinyogwena wa muzi hanzi musha uno une walidzi vawo walidzi womusha uno uyai kumberi toni mese wajilongono wanalita anyway uya futi hanzi anyway uya anfi wanatoroza ntama walita ndimeko hanzi anyway mamuona iro umene wafebi tuitwatu analefa hanzi anyway pamusha pano paugara ndi pano wakoyo ndipe mkwasha vemkwasha uboni anjadzi mkwasha wako ndopi nyandori Jonas wepo sindizi na ntre ine ndakuikanira pa spare kambani na chitati ndichimai hanzi iwewe pakauya pagirazi iwe mkwasha ndakakuisa pagirazi erandira ndina kambani zimene doza na chita
Nikampia ndichewa. Hanzi pandakakuisa pagirazi, wakaona wewe here munhu akukonzesa dambudziko ratezvera wakwa. Ndakamuona. Kama nini hapo ndipo? Hanzi taura kuti munhu wakaona akukonzesa dambudziko nokuti baba vasaona wakaona ani. Ndakaona kuti mimi wawiwa. Na uponzo panopa walachita nupesa ndumene walachiti nomo walachita. Hanzi munhu andikuona ndiwa mukuti nomo ndo wakaona kukonzesa nditi. Kijori vochita walachita vosheni ndio amene wanguchweni uchita. Chirega ndikubatsire muzukuru wangu nyaya inenzi chipali. Chinhu chakaoma muzukuru wangu munhu anoda kutraya kugadzisa imba yake wazvinzwa. Umene walachiti andi adaona nyabe umene adakatonga mangu adaikwa ni nyabe so walachita mkazi. Nasuno ndakakuti mukadzi wako akafamba kaenda kung'anga wakabata mishonga yake asi mishonga yeye yakazobatana nemishonga inomo pakukanganisa murume unoti kudi. Tinotongokumbira kwamuri asekuru kuti tive nesununguro pazviri zvinhu zvacho. So panopa fresh umene unichiti mutanize so uyo wakamira naye alapo handitika ndiani wako faina umene faina unaki urachita ndi mutembo yo faina uyu ndiani wako ndizipo yopo sendizi chito bonoka na nyabo dani kama nini elali yo unoroya ere kana kuti uroye udza vanhu vese chokwadi Nene ndinoroya. Mwangu amene yonka mwele kana aponi. Hanzi mushongo kuti unoroya munhu akakupa uroyi ndiani. Cheti wangu kwaba. Kama nini adzina ine dzina mangu nomene ndudzo zita lawo ndisina kutaura ndega ndide kupuma uroyi muzukuru. Uyo meti umenewo ine ndampesangu. Ndimene oda kuika munhu edu kumuona. Asi akakupa mushonga achada kukugadzirisira kuti chipali chako chigone kufamba zvakanaka tiri kuwirirana here. Ndikaita. Nantre wepo unachitali mfenende unankata mwana wa Fedi. Ila mimi saka nhasi uno muzukuru ndida kusunungura. Wonzwisisa ka? Petani utemba zachitika kuna Fedi amene wana munyama mangu. Wango nantre wachita na Fedi. Kusakandisira nemi muri panapa zvandikutaura mukuzvinzere. Alibe Fedi sindizi mene anankata. Chero mimi musina ukama zvandikutaura izvi mukuzvinzere kuti munhu akakumbira regerere kuti ndoroya tombatira demo iri. Kwete. Akampaza panopa chita mangu amene sidaiko ana amene nditi. Akutaura zveshowa sekuru ndinoroya mushonga rakapiwa na nhengi saka ndombatira demo iri. Kwete. Nasimitizi kate zoto zinachitani mene zera. Ndakukudzidzisai mimi vanhu vomunomu kuti munhu akaleurira ega nemuromo wake kuti muroya handibhadharisi. Munhu akakumbira kuti sekuru uroyi hwangu ndakabata ndega ndokumbira mundisunungure handibhadharise. Ova? Mazvinzwa? Tinoteti. Saumene arukamba shwa tiwi so. Semuzukuru wangu lapo akutaura shwa sekuru ndisunungure uroyi ndakatsvaga ndega ndizvo naye. Pana nyama wangu umene mudapasha umene. Sindizi yopo. Ndamai wako. Wana tutu wanashiti. Umene wana nyama wangu munhu nofisoso panopa wadaiko wanu mpango. Zvakanaka. Kana ari amai wako nditika ukutowo kudii nezviri kutaura amai wako. Ndikutongoti dai mawasunungurawo. Shashi datika so panopa yopo mfebia zako sawananya wepo. Alright. Kwa iwewe kufamily kwako chii chikiitika? Zvakawanda zvikuitika sekuru. Umene ofiseso panopa wamdaika imitsamano ya madindi. Wachita mung'ono. Muda urika kana nyabe zidakamba itoto muda katani yaponi. Pamunhu akafa ndiri kuona mudiki uyu. Pamukaenda kumaprofita kana kung'anga makanzi kudii? Varikutaura kuti takaidya munhu mupenyu. Nero wanama nantre usita asidi mukatama. So ya lero ine nawo iripo hombe. Pane vamwe vanhu munofungidzira kuti akafa asaura penyu asi ndida kuzoti ndidi kusanganisei nawo. Ova. Mazvinzwa ka? Iyo standa upezesa wafilisena akuja nantre chiri mukana mangwa amene wamangu wadaikuwa ndifilijoni. Ndida kukuonesai vamwe vanhu vamunofungidzira kuti vakafa asi vakachengetwa mudzimba umu. Mukunzwisisa? Nguva yacho haisati yakwana. So far ndambouya kuzotora zvikwambo zvemuzukuru wangu Faina. Mazvinzwa ka? Ibe kumira pamene paje nomo ndira mukatana nangu. Na amene asumira ipapo. Nomo tiri kumuda nekuti akapa mumwe munhu akapofomadza mumwe munhu ndizvo naye. Mufebi meneo nantre chiti name uchita umeneo sindizi uchita ndiri mutemba. Handisi kuti Faina ndiye akakanganisa eniwe ega asi akabatanawo nabhudhi vake pakukanganisa pakubata mishonga kwakaita. Mazvinzwa ka? Ndimzotoza namukana manaro wasoya nangwe amuchita simali. Saka ndawai nhasi uno kuti Faina
kumbira hama dzako uregere kuti pauroya ndairoya ndokumbira uregere hama dzangu izveso kamani taura toni pamusoro indiri kukumbira uko nehanzvadzi yangu kuti uroyi wandakaita pauri so mwikireni manja imwepo mumbirire maoko ka chero wasaombera maoko mangwana ndiri kumba kwenyu sinonzi mango chiboi chida chiti chaona nzaa iwepo mawa achida pesa iwepo isisiri hanzi boi chidoti chaona mumwe mangwana chikwani ova masinzoka unanya wasirema mawa iwepo danyira mona asirema mangwana mumwe wako anobereka chirema yoseka asi mangwana chabereka chirema ova masinzoka igari ni umene pano siite ni mutani nangarwara chirina ndoda kuti muzukuru wangu mumubvunze kuti ndamumanikidzere kuti muroyi kana kuti handisi kumumanikidza so nasiti simari nkai mene pamwe ndakutenga kakutidaira kuti uri muroyi taurira futi aiwa nditokumbira sekuru ndive nyama wachita dzodzo zakura vamene wachita kamba yobo wachita ine na mavhidhiyo andinobvisa handitenge vanhu saka muchaona mavhidhiyo yangu pasocial media ndanga anonoka kubuda munzwisisa ufuna chiti sikwenze njito yakuchiti na iwepo libotandizwa mawa chiti yashua nyabeso mene ndoda kuti newewo wasandabatsira uri pano wakaoma moyo chiramba uchidya hama dzako mangwana ugone kutendawo kune kule urura kuti hama dzangu ngadzisunungurwe ndabwerera mzukuru wanga nafibia mene ndikupeza wang'ono soda tinywa na mfito achiti kulika kumene pajopeza chiti chanji daitiko mene kuna ndatoona mzukuru wangu ndawinga we faino asi pana mwana atotuma vazukuru wavo vadiki varoyi vadiki wadadziva kupikira kude ndofa so paso vanoira zidhoma vanatambo vatumwa pana vakuzi enda munoona kuti anoona here aone ova so ine ndambo yamo kuna umene usiite indaona mzukuru wangu handide kukunyadzisai ova amuna kuinga nini mazinzoka so nibwesiti maziri pamenepa naranko yapo simkatembo ndoda kuti mzukuru wangu ndimutumbe mumba make anotora zvinhu zvaanoroya nazvo abudise pano tiite zvinopera ndizvo naye zinenge ndiribe nyabo wakamba ndifuna kukamba handisinganga inotora zvakawanda handitika toda kuti tiite zvinhu zvatoita zvibatsirana handitika aiwepo soda dzachita apfunza ko badapezeka kupona udabwera kuna umene ofiseni na unachita atiyo dapezeka kupona rakupezesa umene newewe wakazoda kuzobatsirwawo ukamubvunza faina anokuti sekuru anowanika kupi anokuudza sekuru anowanika kupi ndizvo naye right zvakanaka zukuru wangu kafozha uya hama dzemunhu ndiani rajidi angungu mese munapa mulendo mulendo mutetekereza noreva mulendo oae mulendo mulendo mutetekereza noreva mulendo
Ndataura muzukuru wangu, munhu akakupa mushonga ndiani? Kabani Ndiani wako munhu akakupa mushonga? Yanzvadzi yababa ikababa. Achita anti. Nditete. Nditete. Fijori inofanira ngofinima warangira ngachiji meneko. Ikali. Zvakanaka. Ndokakupa mushonga wanditika. Vatanu vachilova vachitanu fere. Idami. Hanzi ngatisatsamwe naye anditika. Natrela chita meno ndangataona iwe kumawa ine ndachitani mukatama. Iwe ndamusunungura zvichirati kubva nhasi vanhu vese vaishaya mabasa mumhuri make vakumawana asi rasaura nehama yake inonzi Nomo. Vafebi saka natare vanachita meno vanakatapi. Talenti ndiani wako? Mwana wako? Katapi ni mambo wako. Zvakanaka. Tapiwa ndiani wako? Lendi zinde kafedu. Zvakanaka. Polisa ndiani wako? Muzukuru ari kubirisa. Ndizideke febi meneyo linukwenya mama. Zvakanaka. Sikodo benefimo. Vanhu vakawanda. Kugarika ari kupi? Pakura kuti Ari kuZambia. Yauri ngopo unakuwa. Akuya ari box munhu yeye. Bereka 3 months. Dana kanda wapo ngandi mtoto wachita mchako. Chandoda kutaura munhu kana ndichinyepa mupise machira yangu. Muri wangu yamurisoni namusangu. Munzisa. Ndizidenge ile na pesa ngu. Gwara yakatarwa kare zuwa kufara katoisa kudhara. Gari umenewa. Munzisa. Natre ile ni wamenewa. Ndakamusunungura muchazoziva sei ndotaura chokwadi. Ona itai so. Chitererai konyasha ari kupi? Mbagalo umenewa uchite ndimadegaize. Kudibiseshi. Anita basa house girl ndiani? Ngenyasha. House girl. Lindu bangu meneo kudachita nikampia. Miraone kupenga kuda kuitika papa. Anditika? So zimpesa udachita lindu lumbo yangu so lumpe igna. Kana uchiona vana wachifamba. Vanenge vane matambudziko mabasa zvese zvisingafambe ndizvo nai? So zvanichidiwe kunyanya munyama mwefedi imeneyo. Inyanya nyama mwefedi idari neki. Injayo vabereki. Iwa ndandazema. Muterere vabereki. Kana tichikubatsirai tichikudza kuti uroyo wakaipa. Vana vatinobereka vanoshandira isusu. But takavaomesera mabasa aya afambe ndayavhure. Ndizvo nai? Ndimzoto yanodango yangu. Ndozvinja ndotaura hakuna munhu akaberekerwa nhama, hakuna munhu akaberekerwa achinza aite mari. Ndaida kubvunza ipapo. Kamanini. Iro gwenzi iroro randakadya nemurume wangu ndorakazvara chinhu ichi here? Natre kuti ndakadya nemurume wangu kuti murume wangu ade inini. Umenewo mamu ikaririnuse. Pamurume zvise pasaidi muzukuru asi ndotaura zvakawanda nekuda kuti zvinowatorwa mukati. Unzwisisa ka? Imeneyo nzoto ine nina kama nakamire takadaro. Asi ndotaura zvakawanda ngatingoziva kuti mukadzi akazoenda. Ndizvo nai? Leo anama nathire chitopo kambe. Nasi unomuona vanataura ndakada kumaprofita. Mauruka kumeneka una leo ni wangu. Ndakapiwa muna mato. Mumwe mukadzi wangu akapalikwa naye akatiza asi zvisiriri. Ova? Unzwisisa? So ndizideke warachita womni. So uyu muzukuru wangu osheni kupera. Asi ndotaura kuti mukadzi wangu akapalikwa naye akazoenda sei? Ova? Manzwisisa ka? Ndo pandoda kuperera ipapo asi chatoda kuita isusu kusunungura mhuri. Manzwisisa? Ndimene ndinjoti anachitasi bwera iti ntasi mpesani elfim ndichite nimthandise nakubatsira kusvika kuna anyway kona uyu bofu akatoitwa bofu. Unzwisisa? Ndimene dzotoya nampesa ngusoso pano ndimene wanansecha. Yo muzukuru wakamboshanda kuinsurance. Kuli anega bono nzondo. Kwa waishanda kwa waishandisa makompyuta. Ya maramanchi imeneyo. Saka toti akafa maziso nokuverengera kana nemakompyuta anditi? Ine ndinapesa muna chitani achibo. Wane foyezere usingaoni. Foyeze ndizvo. Mazita ataurwa naSekuru evana muri kwaziya here vanhu vari pano pamba? Icho kwadi? Mumwana wenyu mimi akaita sei? Ari kupi tapiwa? Ari kuko Harare. Chii chiri kuitika muupenyu hwake?
Sumukai. Uyai. Chii chiri kuitika kuna Tapiwa? Ari kuti handisi kunzwa zvakanaka mumiri wamangu kana makidneys kana chii chiri kuitika. Makambozvifambira here? Kuti munzwe kuti sei ari kurwara? Handisati. Kusekuru munovaziva here? Tinovaziva. Makavaona? Mavaona kuWaterfalls? Alright. Mazita ari kutaurwa ese ari kutaurwa munomusha ndechokwadi. Asi ekunyepa? Makambovanyorera here? Ndakati makambovanyorera here mazita kuti ava ndovana vedu vese vari mumusha medu? Iwepo? Hamuna mbozvita ndii? Ndikuda kungoedza kubvunza sekuru vakambosvika muno musha menyu here? Ndokekutanga? Alright, aiwa tinotenda. Kune mwe here ane mwana ari kurwara ataura nasekuru kana kuti ari kunetseka? Lisa. Lisa mwana wani? Mwana wenyu mimi. Chii chiri kuitika kwaari? Asikuwana basa akapedza A-level yake asi ane komplena futi nemaziso anoti anoda kuichema ndisomfudi. Lisa ari komplena nenyaya yemaziso? Haasi kunzwa zvakanaka. Akamboenda kwachiremba here? Ndina kuenda naye. Hamuna amboenda naye kwachiremba? Kune mweya. Oh. Sekuru vanomuziva here? Kwete. Akambouya kuWaterfalls? Kuva muziva sei? Unoka. Sekuru vanhurume kusaka vanozvibata zvemunyama nemuropa medu. Alright, aiwa pakanaka. Ndachida kungojekesawo ipapo. Ndibwereseni sagi imwepo. Ndibosaga zikuru kudaisa Chikwambo chitara kuti basa rinopera ndizika. Zidenge wamenewa vadambuya mumsta musunungure vanhasi achena vasara ndimi waroima musingada kubatsiriwa. ndafuna kuchiimana makosade uchiti umene wachite ndamirira muzukuru wangu ari apa uyu asiri kuona ndine makosi yake akauya anosvika kuma-30 unofana kuti ashandise kuti agone kupora. vafebiya imenewa dakamba nga walibwera ari kusita sichite sitanisane bwinobwino vamwe vese family ndovandashedzawo kana udazofambirawo kuti vanhu vawane kundiso ndoda ri muteere kuHarare kuWaterfalls. nive nyabe wamfini nyabe wadantu nyangwe na mbuya mulungu chiti ntalize imwepo ndakatumwa naMwari ya mnyamali kuzobatsira vanhu ndizvo naye. Ciao. So ngungu ngaikhala yela nkhala ngoma ngairire torongedza Chikwambo. rinjuni mase unawepo waenda nguma ludze kukumbira kwakaipera yakurira wepo naita ine nasitati ufuna kubwera chita muitanize kusita dakambana warapa uzetu kudapashi rapashi wakambira timene yadakamba